Zvikonzero zvipi zvinokontributa kuti munhu azoregerera partner inonge yamuhurira? Vanhu vakawanda vanotuka, kunyomba nekushora kana munhu akasarudza kuregerera partner yaanenge abata ichiita chihure. Ende vamweni vanotanga kutoona vhidhiyo inoyi vanotanga kutopopota kuti hapana zvaruda kutaura apa, munhu ahura ngaaende, munhu ahura ngaarove pasi. Asi zvitoriko zvikonzero zvitori valid zvinogona kuti munhu asarudze kuregerera partner yake yaabata ichiita chihure. Pavhidhiyo inoyi ndichangokupai zvikonzero 3 chete, zvimwe zvacho munozowedzerawo mega. Reason yekutanga kana kuti reason number 1 inhau yekuva asexual, kwamunoti kutsva mafuse kana kuti kushaya moto kwaikwai. Nekuda kwemadrugs ari kushandiswa at a teenager age, at a very young age, uye zvirwere zvangowandawo mazuva ano, munhu anogona kubatwa nechirwere chekuva asexual at a very young age, zvekuti anenge asisitomborina kana moto. Saka partner yake painomuhurira anoziva kuti partner yangu munhu achiri normal, munhu achine mafeelings akakwana, asi inini ndini ndapera. Saka anogona kusarudza kuregerera munhu wake. Imimi munenge muchipopota, muchituka, muchimushora, asi zvinhu izvozvo hamukwanisi kuzviziva, ende iye wacho haakwanisi kukuudzai. Vamwe vanogona kutosarudza kutobudira partner yake pachena, otomuudza kuti shamari, uri kuona urwere hwandaanawo, inini ndo zvandari. Saka iwowo itawo yaunoita, but make sure kuti hauzobudi pachena ende hauzosvibise zita rangu. Saka munhu anenge achirwara, mumba munenge musisina moto, asi imimi munenge musingazvizive, chamunenge muchingoita kupopota chete. Reason number 2, financial support versus poor background. Munhu anogona kusarudza kuregerera partner yake yamuhurira based on financial support yaari kuwana kubva kumunhu iyeye. Vamweni vanogona kusarudza kuti ndotanga ndaunganidza tunhu twangu ndozorowa zvangu pasi time. Mumweni munhu achitarisa kumba kwaarida kuenda nehurombo huriko versus pamba paarida kubva, anogona kusarudza kuti inini zvangu regai ndigare, kusiri kuhuriwa ndekupi. Iwewe hako unogona kusatolarita zvinhu zvakadaro, asi vatoriko vanhu vanogona kutosarudza kugara kana kuti kuregerera munhu amuhurira achingoti as long as ari kukwanisa kundipa zvandinoda and as long as ari kukwanisa kufanda lifestyle yandiri kuda kurarama. Zvasiyana nemunhu ane mari dzake, ane dzimba dzake, zvekuti akabuda murelationship iyoyo anoenda kumba kwake otanga kuzviraramira life yake iri normal. Munhu iyeye anogona kuenda other than munhu ari kubuda mumba make odzokera kumba kwavabereki kune hurombo. Maybe munhu amuhurira ndiye aitofanda lifestyle kuti kumba kwake kutaridzike, hama dzake dzirarame zviri nani. Andoziva kuti hama dzangu dzinotondituka, chero dzichitozviziva kuti ndahurirwa vanotondishora nekuda kwelifestyle yandinonga ndarasa. Saka vanhu vanogona kusarudza kugara nemunhu amuhurira zvichibva pamari neupenyu hwaari kuwana kubva kumunhu iyeye. Reason number 3 inova reason yekupedzisira guilt conscience. Munhu anenge achiziva kuti ndini ndakakonzeresa kuti munhu uyu azosvika pakuhura zvichibva patreatment yandinenge ndakamupa. Maybe andoziva kuti munhu uyu ndakapedzera kumupa rudo kare, ndaimubada nekuseri kweruoko, ini ndanga ndisingatombomuone kuti mumba muno ndine munhu wandinaye. Saka munhu anogona kuziva kuti munhu uyu ndakamupusha to the extreme zvazosvika kuti azohura zvaaita izvo. Saka that guilt conscience inogona kutoti munhu asarudze kuregerera munhu anenge azomuhurira. Saka pano pamwe pekuti ndiwo unenge wakatanga musindo wacho, ini ndiwo unokutoziva kuti ndiwo wakazvikonzeresa. Saka mhenu kuti 3 mareason andataura ari valid here kana kuti haasi valid. Ende pasituation yakadai so, iwewe waizoita sei? Chindudzewo mafungiro enyu.